anda kusaenda kubasa. Chinotimanikidza kuti tisaenda kuzvikoro uye pamazuva ekuenda kuchikoro. Haleluya. Chinotimanikidza kuti tivharirwe mudzimba izvezvi kwakunzi curfew na 10 handitika kureva kuti tinomanikidzirwa kupinda mumba semombe. Haleluya, haleluya. Amen and amen. Izvezvi takumanikidzirwazve kusunga mahanisi semombe kazvatinoita kana dzichikofora. Haleluya, haleluya. Amen and amen. Ndakaona kajoku musuno ukaiti semfanana. Imombe yaitaura iyoyo. Ichiti munhu nemombe semfanana. Tese taakufamba takasungirirwa. Haleluya, haleluya. Kureva kuti tiri kumanikidzirwa nezvinhu zviri mukati menyika tiri kurarama. Saka sometimes situations atinopindana nawo anotimanikidzira kuti tive neumwe hunhu hunenge usiri hunhu watinofanira kunge tiinawo. Moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Haleluya. Amen and amen. Tiri kusangana panguva yekuchema tichishungurudzika mukati memwoyo. Vamwe vachiti dai akandionekawo, pamwe dai akandishanyirawo, pamwe dai akauyawo kwandiri. Dzimwe dzenguva taigona kunge takaita muonera pamwe. But nyaya iripo ndeyekuti moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Haleluya. Indiri kutaurawo samufundisi watafadzwa kana kuti Nathan handitika mumazuva ake kupedzisira. I still remember a week before atisiya taenda kumba tichinonamata. Haleluya. Tiri ikoko anobva because tanga taita kuti aone doctor akwanise kubayiwa majection nokupiwa drips. Amen and amen. Ndokubva ati izvezvi mufundisi ndatisimbei. Hazvigone kuti ndife mugore randaziva Mwari. Haleluya, haleluya. Tikati ichokwadi ichocho. Asi chimwe nechimwe chine nguva yacho. Hatigone kutongera Mwari kuti dai kana kuti kudai. Haleluya. Amen and amen. Zvino moyo yedu ngairege kumanikidzwa. Haleluya. Amen and amen. Iwewo wakagara ipapo pauripa. Unofanira kuzviziva kuti munhu wese akakosha. Amen. Munhu hachisi chikorobho chinoraswa. Munhu wese akakosha.